22:6 dzazvirevo rovedza mwana nzira yanofanirwa kufamba nayo. Unoshaya kuti pamba apa pane vanhu here, unotongoshaya kuti pane vanhu here kuti mwana ndiani, mubereki ndiani, inonguve zhowe uyu anoita zvanoda, anoita zvanoda. Ngaparege kuita confusion pamba imimi muripo. Uye usarove mwana kana usina kumurovedza. Tanga warovedza nzira yekufamba nayo, kana pasina zhira hapana zhira. And training haisi tichinga, kutorarama iwe modela semunhu kwaye, kureva kuti kana uri baba mwana ari kukopa maitiro ari kuita, usazochemeka nokuti mwana ari kuona kuve baba pauri kana kuve mai. Famba nenzira kwayo, iva mwana kwaye, iva disciplined. Denga haripindi vanhu vasingateereri vavanoona, oda kuteerera Mwari wausingaoni. Mwari akuitira zvakanaka, zvikomborero zviripo kuna vanoteerera. God bless.